MChiBuja tauya nadzo dzanyasi zuva rechigumi nomwe mumwedzi uno Chikumi. Ipapa rekai tibva tandomhanya nadzo Mhanduwe. Dare guru munyika raramba nyaya yakaunziwa nemaWarVet. Akati aiwa tiri kuzvidaba izvozvo paribe nyaya yamauya nayo munofanira kunge maenda kumatare opasi mozokwira nayo kuya kumusoro. Madhuku abva atoita kusaya zano. Rekai tione kuti vachazoita sei nguva inoteera iyi. Ticharamba takaringa. Apa wamunangarwa wangu waripo nyasi wari kuti tiri kusangana nemaWarVet kuNational War Veterans Assembly. Wakovada ivi. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Paribe zvizhinji zvareketiwa asi munondoziva iwo makwai anoramba achindosimuka. Asi rekai tirambe takaringa chedu kuziva zvinenge zvaitika zvomakwai aiwa munodoka muri kutekaira zviri benzero. Chamisa gotsoburika Mhanduwe akati imi zvinhu zvatiri kuita isusu patinobatsira vanhu tinoita zvinhu zvokuti tiite kuonere vanhu. Kwai kana tichibatsira vanhu tinobatsira vanhu sezvakareketiwa mubhaibheri zviya kuti kana uri kuita chinhu chokubatsira mhanze rengareke ugoziva zviri kuitiwa nomarijo. Tikati itai tione zvakanaka izvo. Wanga uri kureketa nyaya wachipindura nyaya yaMadzibaba washanduko yakagonzinana hopwero nevamwe. Wakabva asiwa aribe kana chinhu, aribe kana kubatsirwa, aribe kana kudii. Akati aiwa tinoita zvinhu zvamunoita imimi zvokuti kana uri kubatsira munhu unobva waita kushambadza nyika yese kuti tandai mandiziva mandiomberera manja. Kwai tinoita izvozvo. Nyasi uno kwaburika pamwe pari kunzi paisiwa naiye mukadzi waChiwenga achiti sondo rino richarepa nokuti takakunyepai kuti mutungamiriri wenyika ari kuti Venezuela kure. Rekai tigoona Mhanduwe chedu kuramba takavhura maziso nokuti zvinenge zviitika zvizvi zvimwe zvacho zvinotoda kuti randa waningisisa Mhanduwe nokuti unokona kupinziwa pasiripo ukabatiwa. Apa izvezvi masoja ari kuti iwo kwaane mumwe Brigadier General Stanford kufa kwaindiye aisiwa pane inonzi Mechanized Brigade inoziva kutekaidza dzimotikano zvimwe zvakadaro. Imwe michini yese yeiko kumasoja atsiwa nzvimbo ingeina Rabani Nikisi haidi Nikisi. Rekai tione zvedu kuti inoperera kupi. Kuno rimwe sangano riri pasi poZANU-PF rinonzi ZNOART riri sangano rinoti rinomirira vagari vonzvimbodzo Harare noZimbabwe. Vagotosimuka vakati tiri kuzviziva kuti zvamakareketa kuti kwai toda taendesa nyaya kumatare odzimhosva kuti mamita ari kuisiwawo kujusawo mvura areke kugoisiwa. Tiri kuzviziva asi tiri kutoyada mamita iwayo wari kutonongerwa kuyaisa. Kwai dai watochimbidza kuyaisa mamita iwayo zvaitoita. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi izvozvo. Kanzuro reguta raHarare wakomana iri kuramba ichiita zvinogara zvakada antu kureketa kuno. Mari yokupaza dzimba wanayo asi yokubhadhara wabasa wari kupaza dzimba dzevanhu iri waribe. Kwai ipapa mwedzi miiri chaiyo wabasa wari kanzuro waribe kubhadhara mari dzawo dzakaperera. Warume tima rakadare wakomana. Iwo wanoinga wachitora yakakwana asi wabasa ndo wanonzi torai shoma. Idi zvinoita kunyadzisa chaizvo. Rekai tirambe zvedu takaringa kuona kuti ichazopera sei mafume aribe zvaareketa panhau iyi. Ticharamba takaringa. Ipapa zeta raP yagoti iyo yasunga vanhu 4 wokunze kwenyika wanga wariko wachinhadzira kwai kadoro kasingabvumiwe kakaita sana tumbwa tikati makona ipapo. Apa kwai kuno vamwe wabasa vanosvika 42 wasungiwa panzvimbo yebodzenge ichinhadzirwa kadoro ikako. Tikati aiwa izvi zvakanaka ndo zvinofanira kuitiwa vanhu vomutemo vanosunga vanhu nonyaya yokuita zvinhu zvisiri pamutemo. Kundoti iwe uri munhu mutema tiri kuda pamunyika medu muno ipapo. Rekai tione kuti panopera sei. Tindori pamapurisa ipapo agotoburitsa mazita 5 pamazita pavanhu vapfumbamwe wakapfa mutsaona iya yanozuro. Wakomana
kwai vanhu ava vanoti knowledge chiwawa, poita shepherd shumba ane makore 17, Maria Shabwani ane makore 40, Tinashe Mushindi ane makore 17, Chinguo Lucia makore 40, Love More Mutize ane makore 2. Idi mweya yayo ngaizorore murugare vanhu wavo. Pokare kuno mazita mairi aburitsiwa nemapurisa kwai wapwere wari kunzi wakapfa wachinyura mumvura pachikoro choHadzinoyi primary, wapwere ECD. Idi zvakaita kuoma wakomana. Kwai wapwerewa ndiDivan Andrew Mungazi anga ane makore 5, naRavmo Tendedziwo ane makore 6. Mweya yawo ngaizorore murugare. Ipapa kwai patosungiwa vakuru vechikoro vairi. Rekai tione kuti zvichapera sei, vachabatiwa nomhosva chere kana kuti zvinenge zvichiita sei. Tinoramba takaringa. Guta roBulawayo kwai rino vanhu 33 vari kuda kufundzisa kuti vange vari ana mbuya utano munzvimbo munharaunda. Kwai vari kupuwa mari yokufundzisa vanhu vava noUNICEF. Tikati makorokoto kamu ndokuita tusvinu kwakadari. Apa kuno mumwe murume wokuGlendale aatopiwa makore 30 Mhanduwe okugara mujeri nokuti akabhinya mumwe mubvana ane makore 15. Poita mumwe pokare kwaMutare anogara mumugwagwa agobhinya umwe mubvana anogara mumugwagwa aapuwa chemakore 20. Rekai tione kuti zvinopera sei, kuti pasina vanobhinya vamwe pasinawo. Tindori kuMatare ikoko, Emmanuel Svitima aburitsiwa mujere nodare nyasi. Anga aita kamwedzi inopfuura 2 chaiyo aringo kujeri, aribe kutongiwa, aribe kupuwa mhosva. Wakomanaka pakaita kunyangariwa chaiko, inonzi pachirungu pre-trial detention iya. Rekai tione kuti inopera sei. Apa hurumende iyo iri kuti wakomana nyaya iri kuitika muSouth Africa iri kuhwadza. Kwaita tobatsira vanhu vekwedu vanosvika 696 696 pachirungu. Kwaita tovabatsira kuti vabenhuke zvavo kunyika kwavo. Tikati aiwa zvisvinu izvo maita zvakanaka. Apa izvezvi kwaino ZimRA tiri kuuya ikweyo. Tiri kuuya kana uno dzimba dzaunorendesa, kana kuti uno nzvimbo yokuita bhizimusi yaunorendesa hokoyo, nesu tiri kuuya nokuti kuda mari yechoupenzi, mari kahiyo mutero iyo zvikamu 15 kubva pamari yese yauri kuboya. Hokoyo nenhamo. Izvezvo pokare ZimRA yabva yaburitsa yakati pokare tiri kunyepai mese. Kana wati uda kutenga motika, chitotanda watibvunza kuti motika yakabhadhara zvakakwana chere, tokunyepa uribe kubhadhara, nokuti tikazokubata tineibe nazvo isu kuti ndiwo wazoita sei. Chedu kundotora basi. Wakomana idi zvi dai zvareka kudando. Ipapa tiri kufara chikoro chofundo yepamusoro choBindura chiri kutengesa zvinhu zvakanhadziwa kubva mumasau zvinoti iyo dhiringi yokumwa, kwai kuno mayogati, kwai kuno zvinopa simba, maenergy bars pachirungu. Imi aiwa vari kuita tusvinu. Rekai tione nomahewa ariko pokare. Haiwa vari kuita zvinogara zvakadando. Rekai tirove manja tichitenda ipapo. Dai watoingidzira kuenda kurefu chaiko kwakaita kana ana nyii pokare kwedu no ana tsomo, wachindoita zvese kuti zviitiwe zvese zviite zvakanaka kama nomagwangwandiza. Wakomana rekai tione kuti wachazviita chere. Tinoramba takaringa ipapo. Toringa dzirikitika pasi rese. Wosasa wanopa mari kuvanhu vari bebasa muSouth Africa. Wati iwo kuno vanhu vanosvika zviuru 100 watiri kumbomisa kupa kusvikira tazoziva kuti vari kuita nezveivanhu ivavo. Pokare vanokodzera chere kunge vachipuwa mari dzosasa muSouth Africa. Wakomana, Rwanda iri kuuya ichirova manja kurovera South Africa manja kuti muri kuita zvisvinu kudzinga vanhu vasingafaniri kunge vari kugara muSouth Africa. Rekai tione zvedu kuti zvinoperera kupi. Unosaya kuti ukama hwavo huri kunyatsobatanidziwa nei chaiko. John Steenhuisen aiwa kwai aburitsiwa kubva kuita gurukota rozvourimi
munyika yeSouth Africa nokuti kwaiya kundikana abva aendesiwa koitiwa muteedzeri wegurukota aro zvekutengeserana. Pakanyangara rekai tione zvedu kuti zvinoperera kupi. Nyasi uno mapurisa agenda kuSouth Africa, kuDurban, kuSherwood, agenda ikweyo konyong'osva wanhu wokuMarawi wakazvigarira hawo, waane masondo chaiwo mairi chaiwo wakagara panzvimbo yebodzi wachimirira kuti mabhazi akatumiwa naBushiri asvike avatore. Pokare ino ari kutumiwa nehurumende yavo asvike avatore waende. Nyasi waringo wazodichiwa zvino. Rekai tione mhanduwe kuti zvichaperera kupi, asi aiwa tinototi dai zvaita kudipfamba chaiko nokuti paribe zvinhu ipapo. Iko kuDurban kwaisiwa akadare kwanoringa basi nozvovanhu vari kunzi waribe mapepa okugara muSouth Africa kana kuti waribe mvumo yokugara muSouth Africa. Pakanyangarapo rekai tione zvedu kuti zvinoperera kupi. Namibia yakwidza mari dzomutero ikati aiwa panobereka mari yomutero yasvika pazvikamu 6.45 6.75% pachirungu. Apawo tiri kufara izvezvi kureketa kuno akamboita mugurukota rinoringa nezveoiri muNamibia Diezani Alison Madweke aiwa kuNigeria kuku kwayanza aribe mhosva yekuita uori yekuita chimanja mubudu kuUK ndokwaanga ari kuitirwa nyaya yacho. Toramba tichitenda ipapo. China yati iyo kumana munyanya Irani noLebanon takutovabatsira ndisu kuti vakone kuita zviri nani nokuti vari kubhombiwa zuva nozuva. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvo. Apawo DRC seneti yavo yagobvuma nyaya yekuti iye mutungamiri wenyika aingidzire makore ekupinda mukutonga. Pakanyangara kumana varume vaAfrica vawa idina yawo heno kuti zvinopera sei. Rekai tigoramba takazviringa, asi kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.